Mhuri yeZimbabwe ndichikutsambire zvekare pano paHadzirare 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotina on the notification bell. Asi ndatimbotangei tanyora mucomment section kuti rest in peace kuna Tendai Nenguo. Tendai Nenguo murume iye anga aine makore 38 years ekuberekwa. Nyaya Tendai Nenguo inyaya yarwadza nyika yese yeZimbabwe, yarwadza pasi rose. Nyaya yakamira so: Tendai Nenguo akatorwa neiye anonzi Crispin Murara. Crispin Murara ndiye aive landlord waTendai Nenguo. Crispin uyuyu munhu akatanga ari nesi but akazosiya chinesi achiita mupurisa, zvinoreva kuti mupurisa. So Crispin atora Tendai Nenguo kuti agare pamba pake achibhadhara rent. Tendai Nenguo, basa raTendai Nenguo rakazopera, asi mafeshi days zviri kunzi aitobhadhara rent ende aitobhadhara mari yakakwana. Basa raTendai Nenguo rapera, akaudza Crispin Murara anova iye landlord wake uyu wandiri kuti akasiya chinesi achiita mupurisa. After amuudza kuti basa rapera, zviri kunzi mari yechikwereti cherendi chani chasvika $500. Nyaya yakaitika kuzengesa. Chasvika $500, Crispin akazono ameno kuti akahaya vanhu here, but zviri kunzi vakauya nepick up kunze kwakuda kunoyedza nguva dziri kuma4 dzemanheru dzekunze kwaedza. After vasvika, zviri kunzi Tendai akarohwa zvakaipisisa. Mushure mekunge arohwa zvakaipisisa, vadikani akasiyiwa ari munhu akuvara, nekuti zviri kunzi ainge akubuditsa wet ine ropa. Tinotitaura zvatofika comment section vadikani pamusoro penyaya iyi, and tinoda justice mukutongwa kwenyaya iyi. Vadikani, zviri kutaurwa kwazviri kuita izvezvi zviri kunzi Crispin haasati ave mumaoko emapurisa, but Tendai Nenguo akafa, ende asira veruzhinji bundu pamwoyo, asira veruzhinji chironda pamwoyo. Dakukusiyai muchiona vhidhiyo ramukoma vaTendai Nenguo vachitaura, vachiratidza kudzimbikana kukuru chaizvo. Dati muone vhidhiyo, mapedza kuona vhidhiyo mutaura zvamunofunga mucomment section kuti Crispin anofanira kutongwa sei. Iwe wanzi tonga nyaya iyi. Inini zita rangu chekutanga ndinonzi Christopher Nenguo. Ndine mukoma womushakabvu anonzi Tendai Nenguo. Ini ndine mukuru kuvakomana ndeyanga ari kupedzisira mumba medu. Tendai akasangana neanonzi Crispin Murara watinobva naye kumusha kwedu mutown. Vakawirirana kuti uyu achagara pamba pauyu, uyu akagara pamba pauyu, achimuchengetera pamba asi achibhadhara marent house. With the fact that mwedzi wakapera akatadza kubhadhara rent ye$100. Crispin anonzi akauya pamba akatora mapast 12 akatanga kurova munin'ina wangu tara beating, nekuti iye mupurisa, asi chipurisa chake akachijoina achibva nekunursing. Pane kamwe kaskiri kanoita hamene kubva kunursing woenda kupolisi. Apedza kudaro akarova munin'ina wangu akasakamba kuma lung failures. Handinawo ari mufoni mangu zvekuti kuchipatara ivo vada kundiudza kuti akaita heart failure. This is not heart failure. Akasakamba kuma lungs nemaribs, ndokwakaita kuti aite yellow, nekuti icho dzasapombe, ndokwakaita kuti aite yellow, mwana akafa. Zvokurwadza moyo wangu zvekuti handizive. Iye Crispin uyu achirova Tendai akanga akamisa makafsi echipurisa achishandisa mutemo kuisa mumaoko make. Saka handizivi kuti vemutemo mungatibatsire sei kuti tisvike pana Crispin atiudzewo marovero aita Tendai Nenguo, nekuti iye akabhadhara. Abva ipapa akaenda kumusha kwedu kwaNenguo kwacho last weekend, akasvika achitaura pamashops kuti ndakamupedzera. Mwana wanzvadzi yamai yangu anonzi Mike oya achindiudza izvozvo kuti ndakamupedzera, ende ndomapedzera akaita, ndomavhira aTendai. Vamuuraya semataurira avaingoita kuti vari kuita sei.
vada kumuuraya vachimurova vaiti unofanira kutoti ufe vari 5 vari in pickup van. Ava ndo amai vatendai, ava ndo amai vatendai, uyo muzukuru vatendai, ava ndo amai, ava ndo ambuya vatendai, mai guru vake, hanzvadzi yake, mukadzi wake. Ndikaita semubvunzo ndanzwa muchiti zvoni munhu anga amupa pekugara zvekare ari munhu wamunoziva munobva naye kumusha. Pane here zvimwe zvinetswa zvamungange makanzwa? Chimwe chinetswa chandaiziva ini ndichiziva vanhu vari vaviri avo, iye toto akandiona mutaunira bo handina chimwe chinetswa chandoziva chakanga chaitika kunze kwekumusiwo wandafonerwa kunzi ndo zvaitika kuno munin'ina wakwaroho. Crispin munhu ano ini I'm not very certain but I heard kuti anosenzera ku PHQ polisi ndo kwaari. Launch yangu izvezvi iri pa St Mary's police station. Izvezvi ndi launch iri pa St Mary's police station. Ndopa ndiri kufambisa nyaya dzangu. Asi mapurisa ari pa St Mary's police station ari kundibatsira zvakanaka zvingaiti. Vari kutraya nepese pavanogona kundibatsira. Tendai uyu akanzi uya kuno ugare kumba kwangu, asi muri pakutanga paine zvakanaka zvisati zvaipa, asi anoti pavairoja vari ipaengene 4 maroja ekuseri vaishayana natendai uyu 2 saka pakazongopera basa tendai rakabva rapera ndobva atadza kubhadhara rendi. Zvikanzi nemunhu iyoyo tendai adya mari yangu 500, saka ndiyo yasvika pakuti tendai asvika pakurohwa, asvika pakukuvara, akakuvara zvakaipisa zvokuti kinyake kana ndeweti yakaenge yakungoburitsa ropa. Iye anotaura kuti vakandirova pakuya kwavo panapa vakauya kuma4 kwaedza ndaive pano sezvo ini ndakange ndatongoyo zvangu ndatorwa nemwana musikana ndopatakazoonao izvi. Asi tamumashure mutamubvunza kuti tendai adi arohwa, tikafunga kuti akurwa kwevarume tisingazivi kuti tendai atorohwa zvekutoti asvike pakukuvara, asvike parufu nhasi. Alright, mukurohwa kwaakaita pangange iri pane akanzwa kuti akarohwa navanhu vangani, mumwe chete here kana kuti chii? Vanhu vakamurova vai 5 vakamusunga, asi manext door vaizvinzwa ekumba ikoko kwavairoja. Manext door vaizvinzwa kuti kuseri kune munhu ari kurohwa ari kuchema. Mukomana akazotudza pekupedzisira achiti ndakarohwa namukoma kwandaigara kuna kuseri kwezengeza tuko. Vandirova vakandisunga nemahandcuffs, vamusunga nemahandcuffs, saka haana kukwanisa kurwisa kuti vamurova zvakadii. Asi iye paari kuti aiwa vakandirova zvekusvika murufu. Tobva taenda ipapo takazoenda naye kuchipatara. Taenda naye kuchipatara tikapinda mumasikani nemax-ray. Patakapedzisira mumasikani kwadokta vakandibvunza kuti munhu uyu akaita sei mumashure. Tikati akarohwa, zvikanzi akarohwa nevanhu vangani. Tikati hatizivi, zvikanzi bvaramba achinyora. But paainyora inini pandakaverengawo ndakaonawo pakanyorwa nadokta panga pakanzi liver yazvimba nepanga pakanyorwa kunzi akolapsa ku left side kwakanyorwa kuti anga akakolapsa ende ndopanga akuita weight isingamiri kuzosvika paazoshaya nezuro. Makuseni takaenda unomuona akati handifunge kuti ndichararama nezvandiri kunzwa. Ndo mashoko akauya ekupedzisira natendai Nenguo. On behalf of the Nenguo family, I Christopher Nenguo, as a brother to Tendai Nenguo, I just want to ask for help to the entire nation concerning my brother's death. Though they are not saying he's a police officer. Crispin Marra is a police officer. He used his powers to overdo my brother. I am very grieved. I am very grieved on such an issue.